Sekuru Tembo Mutongi Gava, Sekuru Tembo Mutongi Gava, avo vanodaidzwa kunzi nevanhu maenzanise, vanoenzanisa. Nhasi vazukuru ndauya uri musi weTuesday, muzuva ranhasi muzuva repiri. Ndinotendawo neSly Media nekundifonera vachida kunzwisisawo mibvunzo iri kubva kuvanhu, iri kubva kuruzhinji rweZimbabwe kuti kuna sekuru vedu vaya vekumbotaura nyaya yemwana uya wekushayikwa kwaMutare aidaidzwa iye kunzi Livingstone Makorai. Saka vazhinji vari kuisa kana mameseji kuFacebook kwangu vachibvunza kuti sekuru, toda kuziva kuti nyaya yemusoro wemwana tapiwa makore, mwana uye wekushayikwa mugore riya kunzvimbo yekwaMurewa, kunzvimbo yekwaMurewa kubhukure kwamakore, uko kwakashayikwa mwana. Mushure mekunge ashayikwa mwana uyu ndokuzonzi mutumbi wake wawanikwa, asi dzimwe nyama dzake dzepabhodhi yake dzakabviswa kusanganisira nemusoro. Saka vanhu vese vakaona posti yandakaposta kupeji kwangu rakanzi Sekuru Tembo Mutongi Gava kuFacebook, vazhinji ndonga vanondiziva, vazhinji vanoziva nezvemashandiro angu kuti ndinoshandisa girazi. Saka munguva yakafa mwana uyu ainzi Tapiwa Makore, tosewo sevanhu, sevabereki, sen'anga dzinoono vanhu vanoratidzwa, takatoshushikana munguva iye pazvataurika kunzi kune mwana ari kunzi akashayikwa but wawanikwa asi musoro wacho wemwana nezvimwewo nemapatsa ake hapana. Saka ini semunhu anoshanda negirazi ndokunganda kuti ndizive nyaya iyi, ndakatoita zvokufonerwa nevanhu vakanai Sekuru Tembo, kusvikiro reguruve ndimo munonzi munoshandisa girazi, mungatitarisira here pagirazi renyu kuti tione kuti musoro wemwana uri kunzi kushayikwa wakafamba sei, wakatorwa here, wakadyiwa nezvipukanana here, nembwa here, sezvo zviri kunzi mutumbi wake wakazoitwa zvokunhongwa. Mungatitsanangurire kuti murume wamusoro wemwana uyu wakadamburwa negarwe here ukarova ukamedzwa, musoro wemwana uyu wakawira here mumugodhi ukanyura ukatadza kuonekwa, musoro wemwana uyu wakadyiwa neshiri here nemagora ukapera pakashaya kuonekwa kana chimusoro kana chibhonzo chidenga chiya. Vanhu ndinovimba vazhinji vese vakafona vachinditsanangurira vachibvunza. Saka zvakanditorera 1 week ndisina kutarisa semunhu ndinenge ndakawandirwa kuno kuSouth Africa iri kuJoni. Ndinobatsira marudzi ese, vangave maSouth Africa, vangave vekudzimwe nyika, vana maNamibia vagere muno, vese vanouya ndichivabatsira. Saka ndakange ndakawandirwa. Saka ndakazoti after 1 week ndikanditarise pagirazi. Ndichinotarisa pagirazi, ine girazi rangu kana ndataurira ndinotaurira zita remunhu kuti ningi akazvarwa muzuva rakati, kana kuti ningi ane mutupo unoira kwakati anobva kunzvimbo yakati, kuti Tapiwa Makore anobva kubhukure kwamakore munzvimbo yekwaMurewa. Munganditaridzo here vaira Tembo, vaira Dhuve, vaira Mbizi, ndoomberera ndichitaurira zita remunhu. Pandinoomberera kudaro ini negirazi, picture yemunhu inofanira kubva yabuda pagirazi pangu, uso hwemunhu watiri kutaura nezvake. Saka pandikataura zvatapiwa pakabva pabuda pakasviba, pachitanga pari kubuda hutsi mutema, kunge zvinoita kunge madark clouds. Ndikati kuindava chii, ndikaomberera. Ndopandikabva ndataurira padende rangu noti zvinoshanda zviri to iset girazi rinofamba nedende raro rinenge gona riya. Ndokuomberera. Gona rakambva randipa vision rikataura kuti munhu uri kutaura naye ari kuratidza kuti akatsipikwa. Ndokusaka pagirazi pasina kana chimwe chete chiri kumbobuda chiri kutaridza kuti
tingawane information yekuti munhu akaita sei akatsepikwa. Saka ndakaedzawo kutora mishonga yakasiyana siyana ndichizama kuti zvimwe girazi rangu ringanditaridza kuti musoro watapiwa wakafamba sei. Saka ndakatora time ndichizama kuno, ndakamboenda paZambia apo ndikatora ndikaenda kuMozambique ndikatora kuti girazi rangu richene. Kuna vamwe vanhu vese raichena rotoratidza uso hwemunhu, ndototaurira ndoziva paupenyu hwemunhu. Asi pana tapiwa ndaiti pese pandinoenda pagirazi rairamba kutaridza, raingoburitsa hutsi hutema. Saka ndopatakaziva kuti mushonga wakashandiswa pamuhombe wakatsipika tapiwa makore. Saka mugore rino ra2024 ndo randikazomhanya paUganda apa, ndokunotaura nedzimwe n'anga dzandaizivana nadzo dzandakambosangana nadzo kuKenya. VekuUganda vane mishonga yavakandipa, ende chokwadi ndakauya nayo ndikaitaurira zita ratapiwa nemufananidzo wake. Mugore rino muna April matabva ndopandikadzoka. Zvichokwadi ndataurira girazi, ndakumbira girazi rakabva rabuditsa uso hwatapiwa, achibuditsa musodzi, achiratidza kuti musoro yake iri kushungurudzika, iri hanging, iri kuita kunge munhu akawira mumvura asingagoni kubva kudya, iri kuita kunge munhu ari kubhururuka ari mumweya, ari muair, asingagoni kudonha pasi, asingagoni kubhururuka, anoita semunhu anowe. So yake ichiratidza kuti iri kushungurudzika. Saka ndakatanga kuomberera kutanga kutaura kuti nditaura neni tapiwa makore, taura ndudzi wakafambiswa sei. Saka zvinotaridza kuti musoro watapiwa pawakatorwa kubviswa pabhodhi yake ndichitarisa pagirazi rangu, zvinotaridza kuti wakaenda kanochengetwa munzvimbo inoyera sekuita fanike Great Zimbabwe, kwakanochengetwa mushonga uyu, kwakanochengetwa musoro uyu uchibikwa nemishonga yakasiyana siyana. Nekuti musoro wemwana uyu ndichitarisa pagirazi unoratidza kuti uchapinza pfuma yakawanda kuvanhu vakaita izvi, zvinosanganisira goridhe nezvimwe zvicherwa zvepanyika. Zvinotaridzazve kuti musoro uyu wakaromberwa pfuma yezvicherwa, kuromba kwekuchera matombo anosanganisira maminerals ese epanyika. Saka ndakateedza ndikatarisa, ndichiongorora, ndichitaura negirazi, ndikaona kuti pakatoitwa kaprocess kuti musoro waishiftwa kubva nzvimbo uchienzwa nzvimbo dzese dzinoyera kusvika kunana Chinhoyi Caves. Musoro uyu wakasvika, unoratidza kuti musoro uyu uri mumaoko memunhu mumwe wevamwe vakuru vandichazotaura, kwete mutungamiriri, kwete chii, asi zvinotaridza kuti mumwe ane chinhano ari kushanda ari kumine sector yezvicherwa, anoratidza kuti mushonga uyu musoro wakatogadzirwa ukaitwa mushonga unounza zvicherwa zvakawanda. Vanhu munhu ane mushonga uyu, ane musoro uyu, zvinotaridza kuti zvakare ane migodhi yezvemagoridhe. Saka ndo maonero andikaita pagirazi, zvichitaridza kuti musoro wemwana uyu uri mumaoko memunhu, ndiye akapiwa musoro uyu kubva pazvakatanga. Asi zvabvapo musoro uyu pawakazonochengeterwa, wabva munzvimbo dzese dzinoyera dzawakatenderedzwa uchipiwa mapowers, nekudarozve zvinotaridza kuti munhu akaita izvi isemun'anga in'anga inobva kusemunyika kwandikanotorawo mushonga wangu uyu. Haisi semun'anga asi kuti isemunyika, kunyika inonzi Uganda kumusoro ndiko kune n'angawo yanga yakashandiswa nemunhu akatotora mushonga wekuUganda, ndiwo wakagadziriswa musoro watapiwa. Nen'anga iyi inoratidza kuti yakatodedzwa ikatouya ikavepo ikaita basa iri. Saka zvadarozve musoro wemwana uyu ndokutorwa
ndokunochengeterwa panzvimbo yakaita sepaHeroes Acre, ndo pari kubuda negrazi kuti musoro uyu uri paHeroes Acre yeZimbabwe, ndipo pakachengeterwa musoro uyu. Uyezve ndichitarisa musoro uyu unoratidza kuti une zvicherwa zvakaukomberedza, gold nechi. Munhu n'anga yacho yakati musoro unofanira kuchengeterwa panhu pakavigwa vanhu vakuru, panhu pakavigwa vanhu vanoyera, panhu pane masymmetries evanhu vane mapowers, ndo panofanira kuchengeterwa musoro uyu. Kana pari panhu kana pari pakavigwa vakuru vezvemachechi, kana vakuru vezvematongerwo venyika, kana vakuru vechose chinonzi ichi chinotyisa, ichi chine simba, pane makuva evanhu ivavo, ndipo panofanira kuchengeterwa musoro uchipinza more money nemore magold, madiamond. Ndo kutaura kwasekuru sekuru Tembo vari kuSouth Africa. Vane imwe audio zvekare yavari kurekodha. Regai ndiedze kuti ndivabate tigone kungogara tangokurukurirana. Pane imwe audio yandisina kuplaya ipapa, asi regai ndione kuti tinokwanisa kuvabata. Uri kuvanzwa here sekuru? Sekuru vataura kuti vakaenda kuUganda. Kana takudzifambira tinofanira kuwana maV11 zvepagrazi pamwe isusu togona kutadza kuzopaenda kuti hatisiwo mhuri dzekwana tapiwa uye handifungwe. Asekuru muzukuru wakadiko muzukuru ndiripo sekuru makadeo. tainzwa audio yekutanga yamatsanangura muchipedzisira kusvika paHeroes. yechi2 hatina kuiplaya, uye zvekare tichiri panyaya imwe cheteyo muri live paSly Media TV kutaura kwatiri kuita zvinezvi paFacebook page pedu nepaYouTube. Saka tatiri kuda kuti imimi mupfuurire mberi nekutsanangura zvamataura muaudio yechipiri. Tasvika panyaya yekuti musoro wemushakabvu tapiwa uri paHeroes Acre, mweya wake ngauzorore murugare. Grazi renyu richikuratidzai sekuru rinoti vanhu vakapinda sei paHeroes Acre ipo paine masoja anogara akapachengetedza vaine pfuti nguva dzose? Okay, ndokusaka ndataura ndikati muaudio munhu akapiwa musoro munhu asiri munhu wechidiki kana kuti wechidiki kana kuti munhu ari chipi, vanhu vakuru vandiri kutaura nezvavo. Asi zita remunhu ndichazoenzotsanangura kana musoro taubata taanawo mumaoko. Musoro uyu unoratidzaiwo ndichitarisa pagirazi kuti musoro wakatoomeswa, saka ndinovimba zvichave easy kune vanhu vachaona musoro wekuti zvichokwadi nditapiwa, uyezve tichange tichida kuti DNA ive iripo iapprove kwadi musoro uri kutorwa nasekuru Tembo ndiwo ende ndewatapiwa makore. Vanhu hama dzacho dzinenge dziripo peitwa DNA test. Saka kuti musoro wakapinda senzi, it's a long story, asi wakapinda nekuda kwokuti mhiko dzakaiswa pamusoro dzakanzi unofanira kunogara panhu pakavigwa vanhu vaive nemapowers, vanhu vakaita sekunge maheroes, vanhu vakaita sekunge kana mapriest kana kuti mafata ndokubatai muromo ipapo sekuru mapatsanangura. Hatisi kuda kuti tipedze nguva yevazukuru venyu, toda kungoti titidyo tinatsosvika. Muri kureva here kuti munhu uyu ane masimba ekusikotaurira masoja aripo kuti ini ndiri kupinda muHeroes Acre otobvumirwa kufamba achipinda zvake ipapo? Ndizvo chaizvo zvinotoratidza kuti kana munhu achisvika panzvimbo yakadaro haatombobvunzwe, kana kuti vanotoziva vega vemutemo vanochengetedza nzvimbo dzakadaro kuti kune vanhu vasingabvunzwe vanosvika munzvimbo dzakadaro, koita vanhu vanobvunzwa. Zviringori kwese. Umwe mubvunzo uri kubva kuvazukuru venyu ndewokuti imimi nyaya yatapiwa makore, pane effort yamakaisa here yekuti mugone kutsvaga hama dzake mugone kunge muchitaurirana nadzo musina kuenda kusocial media? Nekuda kwokuti ini ndiri kune imwe nyika yekuno kumuzanzi, ndakakwanisa kutaura nemasabhuku kusvikira kuna chief wekunzvimbo iyi. Akatonyora tsamba inova iyo yatamirira kuti iapuruvwe nevanoona nezvenzvimbo dzakaita sekunochengetwa maHeroes Acre, handi zvinenge municipality kune kunofanira kuti kuapuruvwe museum and national monuments. Yes.
ndo kunofanira kuti kuendeswe tsamba yakabva kupi kwachief Mangwende kwaMurewa. Saka hama dzacho takataura nevaya kuzviti ndibaba mukuru veukama, sezvo baba atapiwa ari munhu akafirwa asina decision, asiwo veukama hwake vari close, vari kufamba vari kudivi rake kumaneja zvinhu zvacho zvose. Saka vakanditi sekuru, nyaya yenyu yakajeka, nanhasi hongu takangovigawo tapiwa, asi mumwoyo medu isu semhuri kwamaKore hatisi kana kufara. Tinoda kuti musoro wemwana wedu uye tuuvige, ndokuti tidzikame. Kana vana pano tirongorota zvinhu zvikuyendi pamusha pavo nekuda kwokuti mwana ari kuda kuvigwa musoro wake. Saka sekuru zvamai motoronga nehama, then kana taronga nehama dzose, imi toita kuti mubve kwamuri ikoko muuye tifambe nemi tiri paground. Saka ndiyo process yandakamirirawo neni, ndinofanira kutouya ikoko. Ko nyaya iyi imwe mubvunzo uri kubva kuvazukuru venyu sekuru, umwe mubvunzo uri kubva kuvazukuru venyu ndewekuti ko munogotanga kuita maprocess yemapaperwork sei imimi musati maenda pagrazi nevazukuru venyu kuti vawane simba rekufambirawo nyaya iyoyi, kuti muvaratidze mafambiro akaita musoro? Ini handisirini ndiri kuita paperwork muzukuru, asi ini ndini ziso revanhu vanoda kuti vazive chokwadi. Saka ndotoupdatewo nemunhu wandiri kutaura, kune munhu ari kumira saba ari kusviti ndibaba mukuru veukama hwamaKore ikoko, ari kutotaura neni achindipa maupdates. Ivo chishowo chavo vari kuda kutotiwo ndiuye kwavari tigoenda kunoita basa iri tiri tese paground. Ini handisirini ndiri kuronga, ini ndakangotaura chitidzo chatakaona pagrazi, kuti tikati titsvagirei mhuri yacho vanoziva vari close, vazive kuti kune grazi rekugruve riri kutaura kuti musoro uri panzvimbo yakati. Nyaya yavo yakaita sei yakanaka sekuru. Saka tinoda kuti imi muuye kuno. Saka ndo paprocess yatayo. Ivo vakatonudza kuti tsamba yekwachief kwavo yakatobuda. Ipapo tiri kupanzwa nyaya yegrazi, vanhu vasati pamuchasangana, nyaya yegrazi inozoitwa papi pachaita kuti mhuri yekwanatapiwa yese vaone mafambiro akaita musoro wemwana wavo mushakabvu tapiwa makore? Tobva kuno ndinotoenda kuhamba pavo pamusha pavo paruzevha. Grazi iri izvi mishonga yangu yandinotofamba naro. Kana iwe ukatoti uyai kustudio kwendiri kuZimbabwe kwenyu ikoko, ndinotouya negrazi racho ndotogara naro. Muchibvunza mibvunzo ndichikutaridza kuti vapuma zvamuri kutaura kuti zvakati izvi zviri papa uyai muone. Hamuzokwanisa kuti muratidze pabhuku kuti pavhidhiyo kuti izviona, asi iwe nevamwe vaunoshanda navo vachatoona zvakawanda zvamuchagutsikana vanenge vari paground. Vamwewo vari kuti sekuru hapana zvamunoziva, imi muri kungotsvaga mbiri yekuti vanhu vagouya kwamuri vachikupai bhizinesi. Munoti kudii nevazukuru vanotiwo imimi makangofanana nagogo mamoyo? Aiwa, ini ndinotaura kuti aiwa zvagara panoitwa chakanaka pese hapashayike vanhu vanotaura. Isa hatingatadziwe kuita matare nemunhuwo anotori nedambudziko, nekuti kana uchive uchikomenda komendi yakadaro unenge utori nedambudziko rokuda kutogadziriswa, asi iwe ndiwo unenge usingangozvizive kuti munhu maitiro ako, matauriro ako panyika unofanira kugara uri munhu ari neutral. Ukasava neutral, imhepo dzemumamisha dzeida kuti dzibviswe ndo dziri kutadzisa kuti uwane pfuma wozosvika pakuita hasha, wotanga kutaura kuti vanhu vanobatsira havabatsire. Mashoko aya takaanzwa kuma10-20 years ago ekunzi hamuri nganga dzemhimba. Isu vanhu vari kungoya vachibatsirwa, vari kungoya vachingotenda. Anoda kubatsirwa, ane belief kuti chivanhu chinondibatsira, akauya kwatiri kumatare tinongomitira basa nemari ototenda. Kodai kuri kunzi taibira vanhu, asi tingadai takatodamburwa musoro. Mazuva ano munhu zvinombonetsera, mungotsvaga kamunhu ari kukubirai mototema. Ini nditori munhu kuti pamba pangu panotoungana vanhu
ndakati imba yandigere kuno kusouth ndakatopiwa nemasouth africans ukangoita any mistake vanongoyawo kupfuura ukanzi uri kubira vanhu unourayiwa kutoiswa tai ukatopiswa sei ndichitopa mazimbabwe achitouya nemaubers pamba pangu pano vasingatadze kunorongana kuti munhu ari kutibira handei tinomuponda vanhu vanotoya vachitotenda pano nezvinhu vanenge vatodoma 6 months ndatovakangana vototi sekuru tisi takauya zuva riyanda tinotenda makatiitira zvinhu zvedu zvekufamba ndotoigirwa zvinhu kana vasikana vekuna nalondon vanotobuka vachiuya kuno tichitovawo vachitotenda munyaya iri kubvunzwa nevazukuru venyu ndeyekuti imimi makazobva kuguruve sei muchinoshandira kunyika yevatorwa pane kuti musvikiro renyu ribatsire vanhu riri munomu chii chakakonzeresa kuti muende kunoshandira muri kuSouth Africa? Ndinovapindura ndichiti vanhu vanenge vasingazive history yavo nekwavakabva nekwavari kuenda. South Africa, Zimbabwe, Mozambique, nyika dzese dziri muSADC tireva inyika 1. Africa inyika yangova 1. South Africa chakunotori mushonga unzonenga dzinotouraya. Hakuna nyika isina mushonga wawo. Asi chaonekwa kuti munhu atanga adzidza anofana kuziva kuti pasati pauya zvese zvana Zimbabwe zvana South Africa yaingova Africa nyika imwe chete yevanhu vamwe chete. South Africa mazita akazounzwa nevachena kuzodivide vanhu. Saka ini nyangwe ndiri kuside reSouth ndiri munyika yangu yeZimbabwe, nyangwe ndiri side reZambia ndiri vanhu vechivanhu vanobhiliva neAfrica yedu. Saka iyo ipfungwa yemwana anenge asina njere dzekudzika zvokusvika pakufunga kuti aiwa Africa yaizanzi yanga isina kudai yaingova iri nyika imwe chete. Aiwa ndapanzwa ipapo nofunga mapindura kumba inyika yedu yemuAfrica. Hatisina kunyanyotora nguva yenyu ipapo pamubvunzo iwoyo inoti mibvunzo yachona iripo yakawanda. Imwe nyaya yamakataura ndeyekuti amai Sasha vari kushandiswa nagogo Mamoyo ndeve kunyepa sekuru muri kuzviwana kupi zvinoti vari kuti vane certificate yekurapa yavakatopiwa nevemutemo vemuno muZimbabwe? Kwavakanopiwa certificate vakatongonotonyora vakatenga certificate chinhu chekuti chipepa chinonzi kurapa kubatsira munhu ari kurwara negumbo ari kurwara nezino odzoka gumbo rake rapora ndo chinonzi kurapa pachivanhu certificate ipepa. Gogo Mamoyo imbago yakangoita shavere kupfuma. Unongoziva kana uri panyika pane vamwe vanorarama neraki, kono inorarama nevakadzi vanorarama neraki zvakaimbwa naTokozi. Zvichireva izvo kuti mai Sasha vakangoendawo vachinobatsirwa dambudziko raiva rekuparadzanisa murume. Hapana rukauro rwakagadzirwa naGogo Mamoyo. Ende pakati pavo vese vanhu vari kutaurwa panyaya iyi hapana kana mumwe chete ane tsanga yemushonga. Ini ndiri munhu anoshanda negirazi vatapfumanei rekuti rinotitaridza mabasa ako nezvauri kuita. Ko ndaigomuvengerei Gogo Mamoyo? Ingangangani dziri muZimbabwe dzinoita mabasa takambodzishoropodza ukona takutaura kuti iwe hausi kuita mabasa nemazvo zvakafanira pakusakura mumunda. Kana iwe uchisara nebadza kumashure tinotoona kuti iyo inyope uye hasi munhu anosakura, munhu arikuda kungonyepera vanhu anogona kusakura mumunda iye asingagone. Saka Gogo Mamoyo ini handivazive, ine havandizive, asi ndichitarisa pagirazi panyaya yavo Gogo Mamoyo munhu akangorarama upenyu hwake neraki nezita rake riri easy pakudaidza kuti Gogo Mamoyo zvinongoita kuti isangofara kuti Mamoyo. Saka ndokukura kwakaita zita rake ari munhu asina chaanoziva pachivanhu ende haana rukawo panyaya yamai Sasha. Amai Sasha havana kana ngozi yavakaita pana Chena yemunhu akatofa nekurwara nekusiya mapiritsi. Ndo zvandakataudzwa negirazi kuti munhu akanwa treatment yake akazoisira panzira ndo yakamuzvimbisa makumbo, maoko netsaya. Hazvidi zvachena, hazvidi kana mudzanzi nganga kana muprofita. Kune munhu ane maziso kamwana kechikoro akasangana naChenai aitoona kuti mwana uyu mukadzi uyu ari kurwara. Munhu anorwara kana kuti nemukondombera tingati anogona kupedzisira ave kuzvimba dumbu here sekutaura kwamuri kuita imi? Ndo zvakataurawo futi postmortem here kuti munhu arwara nekuda kwokuti anga ane chirwere chemukondombera chamuri kutaura imi?
pane panoda wangu ndikuclarify kuti hatisi kutaura kuti munhu ane chirwere chemukonde. Pane problem yaChennai ndepekuti munhu akasiyira mapiritsi aye panzira, ndo maside effects acho. Kune vakadzidza mukabvunza, imi ndimi makafunda, muchatoona kuti maside effects aya ekunge munhu asiya treatment, ingave TB, ingave HIV panzira, munhu wambona kuti munhu kana wamapiritsi woregedza kupedza zvinenge zvakanzi nemadhokta urambe uchinwa, ndo zvakaitwa naChennai. Saka ayo anga maside effects acho ekuti wakasiyira mapiritsi panzira, ndo anozvimbisa maoko, dumbu, makumbo, dumbu netsaya. Asi dai ranga rukawo, dai akazvimba musoro, ndo one sanga. Handinamboswera kutaura zvitaurwa nevanhu, ndakangotarisa musoro. Rukawo runozvimbisa dumbu nemakumbo, rinozvimbisa musoro, kwete tsaya. Pandikangonoona izvi chete ndakabva ndatozoona inyaya mbiri dzakasiyana. Dai kuri kunzi Chennai yanga akazvimba musoro, dai nyaya ndakabva ndakoti ka1 takati gogoma moyo vakaroya Chennai. Pandikangoona kuti tsaya hausi musoro, ndakabva ndatozoona kuti hatisi rukawo. Rukawo iroro haudariki 7 days munhu anenge ava. Ipapo tapanzwa. Imimiwo sevanhu vanonzwa zviri mumweya zvenyika dzimu, makaitei kuti mubatsire Chennai? Inini Chennai handina kungobvira ndakazivana nezvaChennai musukuru kusvikira last week, ndokuziva kwandakaita Chennai. Ndimuzive ndakatoita zvekutobvunzwa nevanhu kuti sekuru ndimi munonzi mune girazi rinoona, titarisireiwo girazi renyu rekudhowera rakambotarisa rinombotaura nyaya dzese dzinoitika muZimbabwe, tione kuti nyaya yaChennai iri kunzi akaurayiwa nerukawo ndeyemachokwadi here. Sekuru ndokuziva ndakati Chennai wayochindaka ndeupi, nditumirei picture. Vanhu vakanditumira picture, ndikatotarisa ndakaenda pagirazi ndakati uyu nyaya yake iri kuratidza kuti munhu akatofonya urwere hwake. Dai ini ndakazivawo Chennai pathat time, dai muchitaura kuti sekuru kumaigoregerere kuita se kubatsira Chennai. Ini Chennai ndakatomuziva nekuda kweruzhinji rwevanhu. Vanhu vakasangana nedambudziko vanoti regai timbobvunzawo madzisekuru vatinoziva vanoshandisa zvinhu zvinoshanda. Saka vakatongondibvunzawo ndisingazive kuti Chennai ndiani, nokuti ndinobatsira vanhu vakawandisa. Ipapo ndapanzwa sekuru. Tauda kumbokuisai paspotlight yekuti munoona zvinhu zvisati zvaitika. Nhasi Zimbabwe iri kutamba nenyika yeSouth Africa pabhora, girazi riri kuti kudii? Ndiri kuona iri draw, inoona kuita draw girazi rangu. Zvibodzwa zvinezvi zvingani sekuru? Sekuti 0-0 kana kuti sekuti 1-1. Aiwa, musati sekuti pagirazi pari kubuda zvimagobhora mangani? Pari kubuda 1-1, 1-1. Pari kubuda 1-1, Zimbabwe 1, South Africa 1. Ndizvo ese. Hello, mzukuru undinzwa? Handiri kukunzwai loud and clear sekuru, nevazukuru vese vari kukunzwai, nevari kuAmerica nekuBritain kwese kuvari kukunzwai. Ndati Zimbabwe ichaita 1, South Africa 1. Aiwa, mafinal results anhasi. Imi ndimataura here kana kuti mazviona pagirazi? Zvinhu zvatobuda pagirazi kuti Zimbabwe nhasi iri kuita 1, South Africa 1. Kana mutambo wapera unozondifonera kuti sekuru zvabuda zvakaita sezvipi, asi uchangoona iri 1 Zimbabwe, 1 South Africa. Regai batapedza nyaya yacho. Saka ichapinda mumafinals ndeipi? MuSADC region here, world yese here, tsanangura ipapo. Iyo mukapu uri kutambirwa neZimbabwe neSouth Africa. Mafriend here naye Julius. Chichi kutambirwa nevanhu. Qualifiers ndeipi ichaqualifier? Munhu webhora. And ini ndinototora munenge mandibvunza saizvo ndinongokupindura. Maqualifiers ndeipi ichaqualifier kuenda kuAFCON? Unotipari matimu ndotaurira pagirazi izvi timu yakati neyakati neyakati. Izvo ndinokwanisa kuparisawo. Aiwa, pakanaka sekuru. Mamwe mashoko amuda kutaurira, pane nyaya yekupedzisira yatoda kubvunza tisati taenda, musi tichazoita futi kana musi wechina tinokufonerai zvekare tichitsvaga imwe update kwamuri kuti girazi rinenge richitiudza kuti kudi. Pana parufu rwaChennai pane ngozi here ichabata Chennai kana kuti ichamukira Gogo Mamoyo kana kuti ichamukira Maxwell murume waChennai?
kana kuti urombwa huri kutaurwa ndichitarisa pagirazi mweya waChennai so yake ndiyo inotoriwo nekachigumbu kekugumbukira hama dzavo kekugumbukira hama dzake Chennai nekuswera vachishungurudza amai Sasha vachipinza Gogoma Moyo. Vana vapa hazvina bandiko zviri zvitatu. Chennai ane bandiko rake, amai Sasha vane bandiko ravo, Gogoma Moyo vane bandiko ravo. Chennai haana ngozi yaari kumukira munhu achatozonzi aripo kana nekambudzi ndimai Sasha kunzi nekusvibiswa zita kwakaipa muzukuru uri innocent. Mwana mukadzi ari innocent asina chaanoziva panyaya akaendo achitonobirwa wakamboenda pane mbavha uchitiuda unobatsirwa wombo watobirwa then nyaya yozongori kana yangoklika zvozongopfiranawo mazuva mamwe chete ing'anga yakuti yakuda kuletwa munhu. Saka Gogoma Moyo havana kana mushonga wavainawo, havana chavakaita kuna Chennai. Kana kufuratidza havana kufuratidza here nekuti ndo kutaura kwamai Sasha kungofuratidzwa muzukuru. Gogoma Moyo haana mushonga wacho, capability yemushonga wacho veruto. Gogoma Moyo tasa pagirazi havana mushonga unoita zvise izvozvo. Ing'anga shoma dzine mushonga wakadaro kuZimbabwe muzukuru. N'anga zhinji dzedzinongobuda dzichitaura idzi mamedia dzichiita sei havana mushonga chavo pagirazi. Mapipi anenge achiitika kungovhiringidzwa kwevanhu jere kunenge kuchiitika, asi paground chaipo kuti taura kuti nhingi pane vanhu vabuda pasocial media n'anga dzemuZimbabwe titi nhingi ane mushonga ipapo ndinoramba muzukuru. N'anga dzitore mushonga ma1 vari kuna mumaruzevha uko, kwete vari kubuda mumataundi vachipfeka zvakanaka. Aiwa umbavha muzukuru, vanhu vanenge vachibira vavo. Tichazoita rimwe zuva ramunofumura ramunoita name and shame n'anga dzacho dzamuri kuti hapana zvavanoziva, havana kana mushonga. Nokuti patinopinda mudzimba dzavo tinoona muine midzi, tinoona muine hari dzinenge dzine mishonga, mapurasitiki yakaputirwa mishonga. Kana muchiti haisi mushonga sekuru, hamuzi kuprovhoka vanhu here kuti vanhu vese vasaenda kun'anga idzodzo vauye kwamuri chete ndimi mune mushonga? Kana mushonga unokuda kunge une mushonga unoshanda. Iwewo chaiwe muzukuru tapfuma unokwanisa kumhanya pasango apo panhonga zvinokaputiridza ukatora nyanga dzemhuka ukarembedza ukapfeka mashara, anongopinda mumba mako achatotya. But iwewe truth ndiwe unenge wakaichengeta munhu ari kuita izvi, ndiwe unenge uchiziva mumwoyo mako kuti zvandiri kuita izvi ndezvefake. Asi kumadziso eruzhinji vanhu vanenge vachiti sekuru nhingi ishasha, tinoona paTV sekuru nhingi ishasha, asi kune munhu anenge aitirwa basa anozongotya chete kuti ataure aenderere mberi. Paipi ndakatonobirwa nekuti munhu anenge akatora nhamba paTV pachanel makuru anoremekedzwa munyika, zotonzi nhamba ndakatora paTV, but munhu azobirwa unoti hapana chakaita, haazokwanisa nekuti anombachekidzira. Andi muri kuona muZimbabwe medu takati vanhu vauye paSly Media vakabirwa nanhingi munoshambika kuti nyika yese inenge ichiti takabirwa. Asi atotova nembiri achinzi Gogoma Moyo vakazoita chakati. Saka people in Zimbabwe, vanhu vemunyika yeZimbabwe must be very careful nezvizvo zvamunoona pasocial media, nekuti vanhu vakuba nemutoo wakasiyana siyana. Usangoti chose chawaona paTV womhanya, asi kuti vanhu vemaTV vakaipa. Asi ndaivakurudzirawo kuti kana vachitora nhau dzevanhu, kana vachitora zvinhu zvakaita sekuti n'anga, maprofita, imboitai research yamunoita kana mwedzi 5 muchiongorora kuti zvirikuitwa nen'anga iyi ndizvozvo chaizvo. Nekuti kazhinji munhu anogona kuiswa patop kunzi ndiye anoshanda, ndiye anobatsira, ndosekuru nhingi, zvichitsviridza vamwe tiri kuzoona vakuchata kuti kusekuru uyu akutoita muchato, ko zviri kupindirana napapi nechivanhu. Kuti pachivanhu chedu chinhu chakaita setraditional wedding, zvinhu zvinonoitwa mugomo, mumapako, vanhu votoye ngoma dzorira, mbira dzoridzwa, madoro edu aya ma7 days anenge akabikwa, vanhu vachitenderera vachinwa vachidirwa mumakomo pachiombererwa madzitateguru. But mazuva uri kuona kuti kuva ndisekuru vanonzi sekuru nhingi vanotori nembiri, but kutoona munhu akarova sutu akatorwa magauni, ko zvechechi
nezvetradition zvakupindirana papi. Handiti zvinhu zviviri zvasiyana. Saka zvinhu zvakawanda zvatinoona tichingoti but vanhu vari kubirwa muZimbabwe, especially muZimbabwe, nekuti vanhu vanove vakanzi vanhu mhanyai kuchitungidza kwaita madzibaba nhingi, vanhu vanomhanya nyika yose. Asi kuzosvika pana madzibaba wachotomubheta isu madzibaba uyu hapana titaure ndiwoita mbiri muchitungidza, ndiwo uri kuprofita, ndiwo uri kuita basa. Uya pagirazi timboshandidzana timboonedzana uchiona kuti izita rakangoitwa mbiri kunzi kuchitungidza kwaita madzibaba, but haana munhu chaanenge achiona. Aiwa, tatipapo tichazokupai zuva rekuti mugozonatsotsanangura nekutaura munoda here kuzviita imi kuti mutova doma nemazita nganga dzacho dziri kuita mapipi dzacho? Aiwa, tichazitaura kana wangoona times kuri unotaura zuva rakati tichaita kana 2 hours vanhu vachifona vachichinzwanana takaita like kowe yekuti munhu wese tine munhu vanhu vachibvunza zvavanoda kubvunza, tichikuudzai mazita nemazita, tichikuudzai kuti uyu akaita chakati, ndichikurimandai kuti uyu akaita chakati hachienderana nechivanhu, chakati chinoenderana nechechi. Kana uchiita zvekuchechi haufanira kuzouya zvafanana madzibaba vanozouya futi kwatiri sekuru ndikuda zvakati. Iwe uri madzibaba wakuda chaunga chei kuvanhu vechibhoyi, wadi kungopfugama direct ungoti Mwari inini kumusha kwangu kwandinobva unotolewa ndoita zvemachechi. Takavataurira kuti musaende kumasangano, garai mudzimba, pfugamai nevana, mubvisa bhutsu, muvhara dhoo, mukanamata imimi kwe3 months. Chandoudza kuti zvinhu zvichashanduka. 3 months muchipfugama, muchibvisa bhutsu iwe nomudzimai wako nevana nemunhu wese ari mumba penyu. Haikonei kuita kuchaungwa unoti une sangano iye kuna pastor nhingi azi vanoita urungonobirwa urungonoita zvisina maturo. Sekuru Tembo handizvo nemumwe muzukuru wenyu anonzi zvisinei nimba ari kuti sekuru, saka mukuti Sasha hawana mhosva wakachena, ko inga pekutanga waiti ndakamugadzira wane, saka dai zvakaita wenge wasina mhosva here? Dai kuri kunzi zvakagadzirwa naGogoma Moyo zvakaita, dai girazi rakatobvumawo chero newe tafuma muzukuru wakatoti aiwa pane nyaya ka mushonga wakanoita sei wakanoshanda. Amai Sasha hatisi kuti vari right 100%, asi kaposition kavakangoita ukaona munhu wangoti wakuenda kun'anga watova dangerous, kamweya ikako kakangovapinda. Kana uri mutsvene ukati ndinonamata Mwari, nyange ukatorerwa murume, nyange ukatorerwa chakati, kana ukabirwa mari, Sekuru, muri kuzvitsika tambo dzebhutsu. Mati mai Sasha pavakaenda kun'anga vadangerous, imimi vanhu vese vari kuuya kwamuri vari dangerous ka? Ndo zvandiri kutaura kuti zviri it's obvious. Kungoona munhu auya kun'anga, munhu iye akuda kuexperienza mamwe maziviro anonzi mazivo, new knowledge yawakuintroducer mubody system yako, nekuti isu kwatiri tinoshanda nezvinhu zvakawanda zvinotyisa. Saka ndizvo zvimachetika zvikuita Gogoma Moyo vari kushanda nezvinotyisa kuti rukaho rucharamba ruchienderera mberi. Asi muri kuzviramba. Ndo zvatiri kutaura kuti aiwa Gogoma Moyo my trick yavo iri right pamunhu ari kutsvaga. Asi tikavati Gogoma Moyo mutsvage munhu ari kuda kutsvaga kurarama, aiwa tinomuti aiwa ngaaenderere mberi nezvekuita, asi asazonzi ndiye akauraya Chennai. Ndochete patoti aiwa asiri iye kana achitawo matriki ake achinyepera vachitawo zvemanjuzi vachiputa tubute mumakona mumastreet. Aiwa izvo hatisi kutiramba, zvagara mabute aringoputwa evhwe mazuva ano. Musikana wese akangoputa bute akutoti ndaang'anga. Izvo zviri kuitika kokuzeya, izvo hatisi kuramba. Asi nyaya yakakuramba ndeyekuti chimubvunzo wokupedzisira sekuru, muchandiregerera tichazoita zuva renyu chairo re2 hours ramataura. Chii chiri kuitika kune vanhu vari kubira vanhu vachitiwo vanorapa vasingarape vese vamuri kutaura kuti vari kuita mapipi? Chii chichaitika? Midzimu yeZimbabwe naMwari, vanhu mudzimu inotinosisa kuna musika vanhu vari kuti chii vanhu vari kutambura vachibirwa? Muzukuru inyaya yakaoma iri kurwadza, asi yakonzereswa nenhamo. Kana takatarisa mumagirazi edu ukaona munhu wacho anenge achiita izvozvo, ukatarisa background yake, makuriro ake aanenge akaita, vamwe vacho unozongoti kana ini ndinotonzi sekuru tikuwadzirei uyo akatibira,
pamwe pacho ndotarisa munhu upenyu hwakaitwa nemunhu wati kuzosvika pacho paanzi aba unozongoti iyi nyaya ikanongoisa pasaidi, nekuti vanhu vari kuita izvi muzimbabwe mune hamba ndeshamwari vanhu vakaomerwa nenhamo. Saka nhamo iri kusvitsa vanhu pakuita anything muzimbabwe pari zvino zvizukuru haachakendenga. Saka mukuregera vazukuru vachibirwa here? Iye auya ati dzorerai munhu akandibira 6000 imobva mangoti hareka ndiise pasaidi, hamusi kugona kaimi sekuru? Aiwa, ndati kune dzimwe nyaya dzekuti ukatarisisa handisi kuti dzose. Pane imwe nyaya yekuti iwewe chaise munhu unoona kuti zvakafanana nabasa rangu, munhu akati ndikukuvadzirei munhu kule ndinoita kuti ibasa rangu, asi ndine pamwe pandinotoona kuti munhu wacho ari kutaura munhu atoriwo mumadhaka zvake ari kuita mabasa iwo. Saka n'anga dzawanda ndezvekutoti uve muchitarisa history nebackground yemunhu, kuti munhu akamboita nyaya ipi inozivikanwa, kwete kungonzi nhasi kugoma moyo vauraya mai Chenai. Ndiani anonzi kugoma moyo? Vakambotanga sei? Vakambobva nepi? Ndo testimony yavo inenge iri yekutanga. Kandi pane pazvinotangira, imi pane wamakatanga kuita, wamakatanga kugonera here sekuru tichivhara chirongwa chedu pachikurukura nemi? Ndine vakawanda vandikatotanga nekugonera, asi pane wekutanga kasekuru. Musamboshora sekuru. Sekuru dai kugoma moyo vakanzi vakaporesa munhu airwara neziso kana airwara negumbo, taitaiwa vanogona. Zvino vakakamhanyira kunzi vauraya nerukawa. Saka rukawa hausi mushonga mudiki. N'anga dzose nemamwe masvikiro ari muZimbabwe vakatotarisawo kungoti pamwe vanenge vasingadi kutaura, pamwe vamwe vanenge vasina mafoni, asi nyaya yese inongonzi rukawa yange yanzi yataurwa kunyika ipi inotoitisa attention kuvanhu vakawanda. Saka nyaya yacho yakanzi nakuguma moyo ndakaita inyaya hombe, isiri iyo yavanogona. Chete pakazoita kuti titarise masvikiro muzukuru, ndozvakaita kuti vanhu vatifonere vakati sekuru titarisirei pagasi, vaitira kuti vabatowo chokwadi kuti zvikutorwa nakuguma moyo naamai Sasha nahama dzaChenai ichokwadi here. Ndo zvakazoita kuti tione kuti aiwa zvikutorwa nakuguma moyo nezvikutorwa naamai Sasha ndo vanonge vakatoti taurei chokwadi. Mafambiro avakaita vakabvuma kuti hongu ndakaenda. Avo amai Sasha tora vaviri vatatu avo, Chenai namai Sasha nagogoma moyo, unotoona kuti amai Sasha munhu akatobvuma mhosva yake kuti ini ndakaenda zvo, asi handina kuti ndinoisa rukawo, ndakaenda ndichinoti vaparadzane nemurume wangu. Uye akataura clear zvinonzwika. Zvino tinonzwa sekuru tinonzwa pakavigwa mushakabvu Chenai kuti baba vakataura kuti ndiwo unoziva zvakutora, rwisa vanhu vakuuraya. Saka nyaya icharwisa hani? Hapana, inongorovesa hama dzavo munzira. Mumwe achibvawo kubhawa anongotemuone dombo, idzo hama dzavo vakatoita mwana zvisiri izvo, kutomugarisa mubhokisi kutoita se vaitozvikanganisira pachezvavo. Mushure mekunge vabhilivha n'anga dzenhema, zvatinoita kuti n'anga nemaprofita enhema ari kukanganisira upenyu hwevanhu vakawanda. Ndikatarisa imwe yakabuda vana vachirova baba vavo, vanyeperwa kunzi baba wenyu vane zvikwambo, vanakomana vakabata vakarova baba. Asi pachokwadi mudhara uyo kurohwa anga ari innocent, anga asina kana mhosva. Zvakafanana mwana uyo ukuta madrugs, ukurova atete nababa mukuru wake zvinzi pane ngozi. Hapana ngozi yakanga iripo panyaya yemukomana uyu. Ukurova baba wake achimhanya achinzi ari kugwesha nekunge masoja. Hapana munhu asingagona kugwesha achikuma. Atunhidzwa naamai kungoteedza maprofita enhema vachiudzwa matheories ekunyepa. Mukomana wayo akanzi arapwa mazuva anozvanzi right nekutunhidzwa dziri mbanje nemadrugs. Saka n'anga dzenhema dziri kukanganisira vanhu vakawanda. Tarisai Chenai akatiitwa tuvanhu twenhema, zvinzi Chenai takumutsa ngaanorwisa amai Sasha nevanhu vacho zvenhema. Ufunga nyaya yese akatofa zviri peaceful Chenai, so yake yakatoenda kunoenda vafi. Haana kana chigumbi nemunhu anyone, ndiye akanga ine chirwere chake nekujamba kwake mapiritsi ega muzukuru. Saka n'anga dzenhema dziri kukanganisira vanhu vakawanda.
tasachina yakati rituals twefect. Tiri kupanzwa sekuru, tinotenda zvikuru nekutora mukana wokuti titaure nemi. Toziva kuti tingapedze zuva rese, asi chatiri kubata apa ndechekuti zita renyu rokuti ndimaenzanise. Aiwa, mucharamba muchienzanisa vanhu vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana mukati menyika ino yeZimbabwe uye nemuAfrica muno. Ndinotenda muzukuru waita akota kumane, ndichasevha nhamba dzako paunenge wangoona date unongofona tichikurukura uyezve takamirira nyaya yekwatapuwa makore ndo inonguva inenge iri umbe panyaya dzose kuitira kuti ndiuyo kuZimbabwe neniwo ndimbouyo mubroadcast menyu muchibvunzawo zvamunobvunza. Girazi iripo takagara tichiona tiri pamwe chete. Aiwa, toda kutorionawo kuti ndezvipi zviri kuitika pano paSly Media. Kunawo varo here vari kutiisira rukawo rwefeki. Aiwa, zvagara kamuzukuru zviriko pano, as long uchifema uri munhu zvinokutera zvikushaya. Apashaya kuti iyo Sly Media iyo ingaiparare, mwana wokwababa mukuru uyu akuda kutitonga mumusha nemari dzaita. Saka tinoisira Sly Media security kuti paukama hwekwaSly Media hwacho pasavewo nevanogunun'una vafarire nezvikuitwa nemwana. Maprogress ari kuone mwana ari kukudzawo dzinza achichinjawo upenyu hwevanhu zvirambe zvakaita saizvozvo. Ndinotenda muzukuru, wova nezuva rakanaka ufunge. Ndinotenda nekufona kwawaita. Ndinovimbawo tumwe tumubvunzowo twevanhu vanzwisisa, asi vanenge vasipo tichazodzoka mune chimwe chikamu chinotevera. Vasakanganwi kuti Zimbabwe 1 South Africa 1. Chivasiyirai nhamba dzenyu sekuru, vasiyirei nhamba dzenyu, vasazondinetsa. Vasiyirei nhamba dzenyu dzekuSouth Africa pavanokubatai paWhatsApp call. Okay, nhamba dzangu muzukuru dzinoti +27 82 760 8540 muzukuru. Kandidzokorodze zvakare +27 82 760 8540. Sekuru Tembo Mutongi Gava maenzanisi. Ndinotenda muzukuru. Tinotenda sekuru, muve nezuva rakanaka. Vateereri ndo sekuru Tembo. Tabva tati regai tivabate, takatadza kuvabata panguva yatatanga chirongwa chinechi kuti mugone kunge muchipa pfungwa dzenyu, asi nekuda kwenguva regai tingotarisa mameseji mashoma shoma tobva tapedza chirongwa chedu chanhasi uno chatandiri kufamba nakundai. Chinonzi ngatidzifambirei tichiedza kutsvaka kuti zvinhu zvakamira sei munhaurwa dzinenge dziri kuitwa. Kune vanhuwo zvekare hanzi kuna Tendai Vambe, hanzizvo nofunga ari kupindura umwe apa, hanzizvo nyaya hanzi Mutsa Eve, mari yakaoma ndeyekutaimira kuona kuti apa inobuda. Zvirikuda kuti ari kutsigira nyaya yekutaurwa yenhingirikini yen'anga kuti dziri kutsvagawo mari dzichinyepera vanhu dzakafanana kugoma mwoyo. Kuri kutaura kwasekuru Tembo vatabata vari kuSouth Africa. Hanzi izvo ndo zvatevepo, cause wai vachiti hawana mhosva. Wai vachiti havana mhosva, iye munhu akafa ane zita rawo pamuromo. Hongu chirwere anga anacho, but akamuwedzera maBP nekutaura kwake kuti ndakamugadzira, saka chenai akafa aina iroro rekuti akagadzirwa. Pane mwera aripo, tivhare chirongwa taverenga mameseji. Hanzi naSifas Gondo, ndanzwa ndakutoendesa mari yangu nawo kubetting. Scoreline yataurwa nasekuri. Saka munhu anogona kuita mari kwa? Anogona kutohwina. Vanoda kubheja. Endai munobheja tione kuti sekuru vanonhonga tsono here. Zimbabwe 1 South Africa 1 ndo mari dzavo ataurwa nasekuru Godobori. Vanoti sekuru Tembo vari kuSouth Africa. Mukoma Sly hapana mutrene apa. Nditendai Vambe ari kutaurawo zvaari kutaura. Handika zvikanzi naPadhone Tinashe Nyamupfukudza, hanzi nababa Chenai neZuro paya vari kukwaedza. Ana kutaura zvakataurwa nababa vari kukwaedza, handiti?
Mutsa Eve zvisinei iyi n'anga iri kutodawo mari kuna amai Sasha, ndosaka iri kutaura mai Sasha haana kuuraya munhu, iri kuda kuvaswededza padhuze, kuvarova bhegi kana kutopedzisira vatwa navo vachinzi tiri kuda kudzinga mhepo yacho. Mutsa tazvinzwa Mutsa Eve pane imwe yauna here apa pataverenga yaMutsa Eve. Anyway, regaiti tendai vambe hanzi tendai vari kuziva kuti gogo Mamoyo havabudise mari inobva kuna mai Sasha. Mai Sasha vachenjere kurohwa mari apa vachinzi nyaya yako ndoipedza budisa mari yakati. Gogo Mamoyo vane dis because havabudise matse panyaya iyi, asi mai Sasha varohwa mari nasekuru ava nematauriro aita sekuru panhau yamai Sasha. Mari inoenda apa ini zii zvangu semunhu mukuru. Hanzi nagogo Anashe toda kuziva magumo ine guva nyaya iyi, saka handei nayo ngatidzifambirei ndochirongwa ticharamba tichidzifambira pano paSly Media TV. Tichaona mukana zvekuti tinobvunzawo gogo titaure saidi ravo wambenge uchironga kuti vauye navo vauye kuno kwanditika zvapera sei. Vateereri vanoda kuziva kuti zvapera sei. Gogo vati hanzi unozondibata nhasi handipo naika right. Tanga tichida kuti gogo vauye kustudio vazozvipindurira mibvunzo yamuinayo imimi. Saka iye zvino izvi tine imwe nyaya zvekare yakaitika kwaChife Chivero, iri nyaya iri kufambirwa naDaniel pamwe chete naSimba, iri nyaya mabhonzo emunhu mushakabva akawanikwa ari pamusoro pechikomo. Nyaya iyoyo muchainzwa, ichabuda zvakare pano paSly Media. Saka mune reason yokuti musubscribe kuSly Media TV, musarasikirwa nenyaya nezuro vakaswera variko. Nhasi kwaswera kune n'anga dzaunganidzwa, handisi kuziva kuti ingani. Chief Chivero vaine vanhu ivavo kuti mabhonzo aya aunganidzwe, poitwa chikaranga. N'anga dzine dziripo dzotaura kuti ndiani akashayika uye ndewedzinza ripi, mwana wekwani. N'anga dzichange dzichiunganidzwa ipapo kuitira titaurira kuti ndiani akawanikwa. Dzichaita maDNA echivanhu uyewo zvekare zvekuzofungidzirwa kunzi vanogona kuzoendeswa kumaDNA echirungu akafanana neekwaMugabe. Saka tiri kuti nyaya idzi regai tidzifambire nekuti dziri kuitika munharaunda dzatigere, dziri kuitika kuvanhu vamwe vatakanga tichiziva, vamwe vatisingazivi, zvakafanana nemushakabvu iyeyu akawanikwa mapfupa ake ari pamusoro pechikomo. Nekudaro tiri kuti subscribe paSly Media TV nokuti tichadzifambira musi wechina tosangana, toda kusangana nenguva za10 o'clock tobva tadzitaura nyaya idzodzo todzifambira. Handitika rega ndione kuti pane update here iri pana apa iri kubva kuna Daniel. Une message here iri papapo, ndimboona kuti nyaya yakakodzera here kuti tiitaure pamhepo kana kuti zvinengoenderawo nezvebasa reSly Media. Subscribe tiri kuti subscribe paSly Media TV, musazorasikirwa nenyaya dzatinenge tichiita panapa. Aiwa, vari kuti tasvika masvikiro ndiwo anotorwa nemota yaChief. Vaenda kunotora masvikiro. Kutaura kwandiri kuita izvezvi iupdate yatiri kukupai iri kubva kuChivero, iri mumugwagwa unobva muno muHarare uchienda kuNorton. Nekudaro musi wechina tichikurukura nezvenyaya iyoyi nedzimwewo dziri kubuda paSly Media TV dzamunenge muchiona. Asi kuti mudzione munoenda pavideo section paSly Media TV moklika ipapo, pane nyaya dzine dzakaita line haikona kutaura. paSly Media zvinezvi pane 6,600 plus mavideos ane nyaya dzamusina kuona kunemi vakasvika paSly Media mazuva ano. Pana paSly Media zvekare tinogona kuunza mavideos enyu seadvert yamaona tichiita panapa paSly Media TV. Munogona kuunzawo maadvert enyu nekuti Sly Media TV ndio the biggest online news channel muZimbabwe. Nekudaro kana mune zvamuri kutengesa mukazviadvertisa pano paSly Media TV munoita kuti vanhu vazivewo business renyu ramuri kuita. Handitika kana muine nyaya zvekare, nhamba yatakupa iyoyo iri pascreen, muine nyaya iri kuitika kunharaunda yamuri, nhamba iyoyo iri kubuda pascreen, munogona kutifonera kuti kuno kwatiri tiri kubhoyera kune nyaya yakati yaitika nhasi, kune munhu apisa mukadzi wake, kune vanhu vapondana, kune munhu atorerwa mabirwa motikari akazodai. Nyaya dzinongodzi nyaya chete tinodzifambira kundai.
chokwadi mukumasilai tinodzifambira nyaya idzi pano paSly Media TV. Chiramba chikutendai vadiwa vatariri nekuramba muchiona Sly Media TV. Rambai muchitisapota, rambai muchisubscribe, muchishare mavideos edu. Tinokupai zvese zvinofadza, zvinosuwisa, nyaya dzese chaidzo tinodzifambira pano paSly Media. Tinodzifambira pano paSly Media TV. Kuneva makambani tinofilmawo zvekare tinoita multi camera productions yemakambani anenge achida kuti zvavari kuita zvioneke kunzvimbo dzakasiyana siyana. Pano paSly Media TV tine 287,000 subscribers ku YouTube, ku Facebook tine 359,000. Tinostreama kwese ku YouTube neku zvinoratidza kuti tine potential yokuricha vanhu more than 600,000. Nokudaro uyai muzoadvertise pano paSly Media TV, uyai tite ma-corporate events, vanenge vaine mafuneral anenge aitika mukati menyika ino yeZimbabwe varasikirwa nehama dzavo vasingakwanise kuuya. Tinoita zvakare ma-live streaming enhamo dzinenge dzaitika muno muZimbabwe, muchizoona muri kumusha kwenyu kwamunenge muri kana kuti kunzvimbo kwamunenge muri kunze kwenyika, kwete kuti zvichibuda zvese paSly Media. Tinogona kuita private funeral live streaming inongoonekwa nehama dzenyu chete. Haizi live streaming yatinoita yenhamo chete, asi even kune vanhu vanenge vachingakwanise kuuya, munhu hama yavo yachata muno muZimbabwe, imi muri kunze kwenyika hamusi kukwanisa kuuya mese, munogona kubatanidza mari, mouya nekamari kenyu kamuripo kenyu, imari yedare vanouya nemari yedare, tofirima muchato uyo, toita live streaming, mokwanisa kunge muchiona muchato uyo muri iko kwamunenge muri. Ma-corporates tataura, ma-adverts tataura, kusubscribe tataura. Chatasiya chi? Vane nhau dzese vada kungoti titape nhau kwavanenge vari, zvinoyera, zvinoshamisa, zvinosuwisa, tiripo zvekare. Handitika iye zvinezvi hationekei vateereri. Bout rebasa wakanga mazita rako nakubhabhati. In the name of the work at Sly Media TV, I baptize you with the new name, Bout Rebasa. Thank you Mguvasly, thank you. Thank you viewers. Tinokutendai nekuramba muchiona Sly Media TV. Tichizosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa pano paSly Media. Nokuonekai ndini wenyu Kundai Chitate, Bout Rebasa. Ini ndonzi Simbi Yebasa Sylvester mwana wekwatapfumane. Rega ndionekere mukanya vakabata mishina. Julius Patson ndiye aita kuti chirongwa chino chibudirire, anove ndiye technical director wepano paSly Media TV. Pari zvinezve tinoti chisarai tichipinda muchitoro. Bye bye. South. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself.